Saka ndambobvunza muzukuru. Inini chitatu unokwanisa kuti ndiwe kumanikidzisa. Munoya ndenda tozvokubasa. Pasina kana kumanikidzana. Aiwa munoya manheru ndakaubasa. Zvinhu zvakabviswa manheru zvizotange ingamaiwe yangu ari panapa nesu. Pakwati ndo yangu waimba vakati manheru. Vaito masikireti yavo. Ndizvozvo. Ndingoto masikireti kuti. Vanhu vanenge uine ndichimuda manje ndachona ndichinobhiza zvinoona. Jeti, taurai munhu. Ndodze jenda rakwe munhu. Manheru sezvo makaita kwana mai vai. Asi uyu anenge aripo kaSly ndichibvisa zvinhu. Vakashati atitendirimba. Mati? Atitendirimba here. Because zvakaiti munouya manheru. Right, saka zvinhu zveZimbabwe. Mama wabvuma ngamuzulu wangu. Momira kusumuka rushinge Zimbabwe amai wabvuma ati zvinhu zvida kubviswa asi vari kuti ngazvibviswe manheru. Hatisi kuziva kuti nguwai. Right, chitatu tarisai zvinhu zvinobvisa. Tongoti kuma-6 pamwe 5 nesata. Right, kuma-6 o'clock sezvokutsango ari kuita. Aiwa, tarisirai munhu wese yonongoripo kuti zvakare tichizvibvisa nyika zhinji ichiona vachiziva kuti kuramba kwakaipa. Saka tarisirai chitatu na6 o'clock. Mati? Vanhu vanenge vachiona zvichibviswa. Ingawani vari kana vakati moda kuita supe kana kuti aipo. Iro wafuna amasumudza munhu. Imi vandimana hazvisi zvenyu. Ani? Imi vanouya nguva yavakauyoonera. avakabvuma kati Kana muchidauraitika totere varege kubvisa. Ndipaipa patiri paflati. Aiwa paflatika. Aiwa paflatika handisi kugumbuka. Vandoda kuita zvinhu. Isusu flati yedu ndevanhu visitokwara. Kana vati andikuna mai vakati tinoya tongobvisa secret kwandiri moda kuti muite zvokushedzera isi tiri vanhu isi tikanzorwa blog kuti tese zvakanaka ndozvandikubvunza famba naejend munomukutaputa pori chiro ndozvandikubvunza kuti kune vamwe mukuti tikaubvisa secret kwedu mota. Alright. Ini chandikutsanangura endane pasi. Tiri kuenda unobvisa zvinhu. But tichaita secret. Kuna amai avatadzi aiwa zvinhu zvangu ngazvibviswe secret na6 o'clock. Ko ini mubvunzo wokupedzisira ndokuti inini usiku manje matata angu hawanzoshandira usiku. Mangwana anozobvumira kuti inini zvinhu ndabvisa zvinhu zvine chokwadi kana kuti kwete. Mati? Pane vandisinganyembe. Aiwa, zvakanaka. Kana imi muchikukura nemunomo wenyu kuti aiwa zvinhu bvisai sekuru hapana pamungambonyepa, tichaita sekudaro nemhuri yenyu pasina munhu anozviziva kuti chii chiri kuitika pamba tobvisa zvinhu. Ndizvo? Sekuru ndekuti inini mutotaura munhu ari murima. Ini handina chandobvisiwa kana chandinoona. Kugara kwandaita kwese munoziva kuti asi iwe muzukuru ndambokuudza imwe nyaya yekuti tiite zvinopera. Inini ndafunga ndakakuudza kuti iwewe pazvinosofa nesakakubata nokuti uroyi handiti. Nenyaya yekuti chigombera unzi muzukuru ona baba ndakamboda kundikupe tsvimbo kuti dati ungoona chiti usanduku ndokutambidza tsvimbo yangu ini woenda naye pamba. Aiwa handisi totomboida ndokupa tsvimbo iyi yakatomutsa mutaura wotakura tsvimbo iyo wobvutsikana unoti wewe kana uri right matitanga tsvimbo mukazoti aiwa endai asi pazvinosofa ungamboti mhuri yako ibvutsikana. Aiwa ndisumboita vapira vatapo unotakura ndiyo aiwa ivo vana baba vani matira yandakafunda zvakanaka. Saka kuri tsvimbo yasekuru uchida. Aiwa sekuru tabvumirana kuti yaiti basa renyu zvakanaka. Ndofunga mukuzvinzwa kuti tabvumirana nemuzukuru kuti aiwa basa ngaribatwe. Saka isisi chitatu tinenge tiriko tichibvisa zvinhu zviri kukanganisa munhu kuti munhu irarame. Mukomana ari kurwara, vana vari kurwara, misha hapana.
asina isekuru ko munhu anenge achitaura zvimwe zvinhu zviri kunyeba amai vanonzwa semoyo zvakanaka. Dambudziko ripo isusu n'anga nemaprofita ndizvavanenge vachiudziwa. Aiwa ndinotaura kuti kana pachitaurwa nyaya mwana okutaurira kumwe zvinhu zvisina Tomoti zvinogwara nayo kana kusedzana kana tisinoenda pagwara ambuya aminogwara ndakaenda nemi muzukuru chimbomira chimbonzwisana chandoda togutsikana kuti pane mhepo iri pauri ndakati uyowewe utakura tsvimbo iyi takure makanditi musonoregera uri kunzwisa muzukuru uyai kuzoita chinyaya muzukuru uzere panapa pane munhu auya panapa ari kuchiso nyama akadya nyama yemunhu nyama yemunhu atoirutsa direct ndamuti jamba tsvimbo iyi izvadhako iwewe kwachikati hauri wakachena zvandikuudza niseni ndinanga ndiri chiremba ndoda kuti iwewe ubate tsvimbo uende naye kumba kwako ugare kuti kumba kwako mangwana ozoya panapa naye sekutsvimbo yenyi tsvimbo iyi musuno makandititora wakairamba futi ukatiasekandikwanisi mire munzwe makanditi tsvimbo iyi ndikaitora ndikabata ndikaisa makumbo pangu mukazonditiisa mukatairwa isiya zvakanaka muzukuru chita somani chibatsirana chimboitakura nhasi handisipinda direct ungeenda kupi kune vantu toda kutoenda kunotaura maerano nezvekundine tsomo imangu zvakanaka good saka isusu chitatu munotitendera kuti tisvike kumba hatimborambi tingazive sei isusu kuti mangu chitatu munoziva kuti zvatatiite muzukuru ka zvinhu izvozvo ka chimirawo nemuzukuru tikatoita kuti zvabuda ka neni ndinotonzwa kufara chita so muzukuru wangu zvadatiite ka ndakasonera muzukuru zvadatiite ka iwe pangu chitatu unozoti sekuru ka handikwanisi ndada kupa mushonga ndiri kusvika kumba unomwaya handiti ka ugara namushonga kusvika muso chitatu aiwa munoemchimwaya ai bata handisuda kubata mushonga dai muchiona zvandinoitwa nevana kumbauka andirare iwe chitatu umake sure unouya panapa here kudi kuya tinoya kunerva mutimi ini ndinouya kuchitatu munouya make sure aiwa pasina kana kumbukana dativanaarambi kana iye nhasi chaimbada kutenda handei anhasi ndakabatika nyana inazimboramba kana nhasi ngati handitoenda kotogora mberi saka kana mati chitatu tinosangana handisi ndakazvibatei ini chanachida ndada kutibata pangu kungosonera murume chete ini chanachida kuda tuoneka vasema enemy yangu agara vasingandini vakungotaura zvakanaka muzukuru ini chada tuone ndada togutsikana kuti mhepo iri paurika ndada kutakune tsvimbo yaunogara nayo uone sezvaita mumwe wakauduka mukato kuna uduka neiye kudya nyama dzevanhu nyama chairutsa nyama yochengete siyo munhu mwacho akavanga atozoibudisa handiti muvazoona nyama yemunhu asati avanhu vazhinji vanongonza une nyama mangwana azobuda achitaura chokwadi kuti nyama akadya munhu maiona nyama yacho arutsa nyama yemunhu auya panapa achiti sekuru inini ndakarota ndichidya nyama saka nyama yagara apa pahuro saka tamuti tichibva zvimbo nyama uirutse arutsa nyama saka patiri kumira munhu wacho mangwana auye then tozoibudisa nyama iyo vanhu veiona kana ichipiswa izopiswa haisi kuti yabva kumba kwangu yabva munyama memunhu sekuru mubvunzo wangu wopedzera ngatiti maona kumba kwakakiwa kumba kusina munhu taona kumba kwakakiwa muenzaniso hausi kuti izvezvi sofa amai ava kana achienda kubasa vanobvira pano ndochokwadi chekutanga bozi mwana watinaye panapa kana vachienda kubasa munobvira pano muchienda kubasa ndokumbiro wangu kutaura nini kumba kwangu inini zvandiri izvozvi mukomana akabaki akavhura handiti ndichienda kubasa akavhura akatora gasi rechifo musuna akauya ndirimo achiita kunge ari kutora nhindiriko otagira mukicheni indi akasimudza foni handina foni zvokutoti kana ndiri kunokoka midziyo yese inenge yapera kana hembe dzinopera amunambonere mukomana akavana vachipenga nedombo nedombo makatirakidza achiri kupengera ani mukomana watikuratidza aiwa nani uya inini sekuru imi munozvionawo sei inini kuti tichibatsirabatsirane chizvaudze muzukuru mashoko ange kupedzisira tachokwadi tisingavigembwa handitika iwewe muzukuru zvatora vana vese usaita munhu nazvo
unotora kuzvibata Isadi. usaite guru nazvo Aiwa. chimira akaunzwe kataura newe anoti nyaya yekuda ati ndinda kaibudisa ndikuda kuti wewe usunungure mwoyo wako sekupaza kwaita mwana mwoyo wangu ndinosunungura but pane zvanenda nyemberwa saka chirega tichibvisa zvino izvozvo kuti vana vachikuda mhepo yochiparara uchirega kupomerwa mhosva munozochisekuru sorry ndoita kunge ndikupisa vanenda kuburitsa munhu ngaataure zvakaitika imhepo kana wakuzoburitsa kuti konyaya yekuti makaenda kung'anga mune munhu mwenyu kupi inge ekuenda kuenda kutaura kuti ndinongwa saka chirega tichiparadza mhepo yekung'anga yemurume wako batana mushonga chitatu zvapera nambobata sununguka vazungu chitatu takunobvisa mushonga chitatu zvakanaka asi pavana venyu apafanira kuti hwana fana kusara pana vanenge achiona chinyi hanzvadzi yacho then mangwana ndichaita plan kuti anendoniswa drip kuchipatara odzoka hake panapa ndichimuita sei ndichimurapa asi chitatu china tikunozvibvisa muchida musingadi sekuru ndakatibhecherani ini kuti ndigutsikane neni ndada kukupa chimwe chinhu kana musingagutsikane neni ngati uyati bhecherani muzukuru iwewe kwakazochitata kasvika pamba usina usipo tiwirane tipana neagreement ndikasvika pamba usipo chinzi uri kubasa ndipe time yakana kuti nguva dzakati ini ndopedza basa nawo pasi 3 ndine ndakatarisa kuti ndikakwira kombi 4 to 5 ndienda apamba pamunova ma6 saka isisi ndatikupe 7 o'clock alright it's okay handiti right pa 7 o'clock iwewe ukazokundikana kuwanikwa tozoita sei ndichiregere ikona ika atitane bench bata shumba yacho achibata shumba yakutane bench aingobata chete good 7 o'clock kana kuti edaipo chita kuwelera kubo anazvo andogona musuna makantusa takure kumbeni ayo takanaka kuipa pandikuitaka pikana ukongo nemwana akabatwa kutoipiswa nekusona chirima chiremuru ainga ndiripo sisi kwenda bude ntochacha kurumai sisirege zvingoitwa ini hanzi munesaga opane varumbo vasara sunungurwa regaisirwa sunungurwa unoda kusunungurwa iwapesaga wasunungura mwanapo munorara kana chabviswa sisi unochaya hobe tobuda mapedza sekuru kopamiri pake mwana mukuti zvapera muno muti nombona karimwa rimwa makutaura zvese ayo ari raiti zvimwe zvinesina kuoneka anai ana kutaura kuti nekarimwa rimwa akambondiro gore rakapera iwo kananga muno mputi azisarumwa nechiremwa rembo saka karimwa rimwe pakaakumbera ndakagara 3 months ndichirwara ndichienda kuhospital vanhu vataura zvavaiona wasiya sunungurwa chimwe chinohwanda kuchisa hanzi munotyisa olaigandwe zvinoda vanoaa nechipo chaicho muchato
tikaona tikari papi sebere kutoni uyu muherere akalala pa ndiakuhara wachika yakonesa kuti izvo zviitizvo narumofanira kuti takagara tichingoda kuti zviitike but vanhu vacho vaida kuuya ngo vasina kurongeka. Ini munhu akangotaura zvisina nebasa kana handitandi kudhinikana ndakabva ndavati fokofu handidi ndoda munhu anouya nenzira yakanaka. Munhu akauya achitaura sekuru handina kana problem nawa ende kana iye musikana ari apo uyu musikana wangu uyu ndakatomutaura nezvino ndikati hana sekuru ngaona ngatipedze muzukuru chipere tandoramba chete munhu anoda zvakati abuda wena kaenda ewe pakavhagwa kudaro ndavhura dho apa mavhura dho windo kakakuluma inini ndakakumwa ndikatora mazuva ndichirwara makalumwa ndikalemwalemwa ndikatonotaura vana vangu vese handina security yandinowauje nechitwaudzwa padei padei chivaledhola zvakaremaremwa zvinekuitika vabvunzi kuti hamuna kudzwe nhasi akakuudza akakudza hama dzavo nevana akatoona mwana wemunin'ina wangu ndofa vangori vese naye ndofa vatoti handitombowanzai mukomana akaenda nemaki akatoa bhanje maki akaendawo yakatakura foni ndingadai ndavhura meso manje hana kidzi aiwa akaenda atichada sisu munoya mutora mushonga mangwana then ndinoya nini munoye muzotitora nemukomana ye mukatoni muka netimboonaki mukatoni atozvitatuchina aiwa papakadara mukadzi wachawo yaka mukadzi wake nevana uzomuona mangwana kuseni akuya panapa mukauya kuseni ka 20 days akuya pano mangwana wakuseni tikuuya mangwana indamutaura ndoda kupinda chinzwai pamusoro yabereki musukumira wanda akukamera satuonekwe zvako aiwa inini kubekamera iyo chatondiripa ndoda 50 atokupa 50 yes right zvinhu zvapera izvi handitika takutosauraramo yechinyi yemwana muzukuru handiti ndozvatandichida aiwa sekuru handitika chitenda kuna sekuru mwana apona tese totenda sekuru ini kugara nekugara ndine shwiro yekuti vana vangu andakabereka vagare zvakanaka mumba chinhu chaita saimimima chinhu chaita minzwa yakamuzukuru chinhu chaitadzisa iwewe kuti tadze kuenda nevana kuda kwezvinhu izvi akwenyu ndingazviziva right ndozvaikonisa kuti tise zvitadzise saka iwewe nhasi vana venyu vari kupi vasikana vai ngauye varipoka nditobvunza varipo here right mangwana kuseni chadzoka panapa handitika ndichaya nemushonga wokupa mwana handitika then muzukuru wochisununguka wochiwira nemhuri nevana vako vana vako nanga vakakutadzira asi zvinhu zvaikonza kuti mutadzire nevana ndizvozvi vanoripa vana vane chichitsanangurai chinzwai iwewe hold on chinyara muzukuru wangu chinyara iwewe pavanava udada kuripe iwewe aiwa ndisudandwari udati vakuripirei imi muri munhu mukuru munoziva kuti mwana akatadza anoti kana ivo vasingazivi vachagara vakadaro asi neina hatifamuchani because asekuru ndimunoziva vachioni varumo vachinorapwa nemari dzangu kuita se ngataure zvakaitika kwete ndimudero takaenda namai paguva mwana wangu oraiti ndiri pano achimbomira muzukuru asi wakubvuma here kuti ukaenda muno munhu wangu wokun'anga
aiwa amunoenda muchihwara asi ukubvumatenda ndo zvinhu zvacho zvikukonzeresa zvatabata nhasi izvi handitika zvikaremwaremwa ndaita mushonga zvopera handitika akazvirasa saka mukomana muzukuru mushonga ngekupedzisira ndekuti mukomana pawakaya naye uku ichizomba mushonga uchizira naye kuchipatara zvasei mukomana akudya anga asingadye kutaura kufamba kwaari kuita akati mama ndikati anondidai ndobata apa ndomubataka ndomusumudza asati akusanova asiwo basa rangu kuona sei sareni basa renyu iri randifadza ndikutoda kuti mundipe promotion zvakanaka ndinotenda ndoda kungoti mhuri yako isununguke zvakanaka handiti mando yakuseni kuma 6 o'clock ndatanga basa Munguenda kubasa mangwana ere. mukadza naye zvinguva ndipe time ati ndoyo mafuta mafesanda yakuma9 Sekuru vauya vana vacho vasikana. vanasikana mukadzi wacho tuya kuma6 mandiwanza kuti ava inange valimba Alright, ayo vasikana ngavaregedze zvavo. ngamirei papa vana vasikana imimi hanzi muripe mama mashinzere mama wenyu akagumbuka zvinhu zvabata ndasiya mapirisi saka zvapera ka handiti muzuku pane pamanikidzwa here kana kumbunikidzwa ndovangautikanganisa because inini kutaura chokwadi tinoya kuseni ndaitoshupika upa maitaura ndengutidiwe kuzvinhu zvacho kuti mutene asi pane pawamanikidzwa here kana kuti pane pamusina kugutsikana zvakanaka Sekuru vasikana vanzi vanoda kuchionawo. alright endei nacho sister shona kwari kutize Ndangona musoro. mirandikudeni zvakajamba munoti sichibata akokuti enda kuda andi ndoda kutora aenda kuda achinojamba akaenda mushona chinonzi mukuru chire mwaremwa ndochatiza Saka tozochiona ndondwani mangwana kudzoka panapa kuseni ndikudzoka mangwana halo alright